Aleluya, makadiko mose? Ndimufundisi Moyo. Ndatimbotaura mashoko akakosha kuna namai vazhinji, avo vanamai vasingashande, vanamai vasina zvavanoita mukati memaguta, vanomuka vakarara, vanomuka vakaswera vachiti aiwa, varume vanotishandira. Zvakakosha kushandirwa nemurume, nekuti kodzero yemurume kuti akushandire, kodzero yemurume kuti akuriritire. Asi nhau iripo ndeyekuti ana amai, ngwarai, mukai, muchenjere, nokuti mukamirira varume, varume vakawanda vakaenda kunze kwenyika kundoshandira mhuri, vakasvika ukoko vakaroora vamwe vakadzi, vakasadzoka, vakakusiyai muchiti murume waenda. Vakadzi vazhinji vanosiwa mumalokesheni varume vachindoshanda, asi varume vachitadza kudzoka, vachipesera vaendana nasisi Jeni nanasisi Magi. Saka ndinokurudzira zvikuru kuti kana uri mudzimai, ungagona kuda zvakuchengetwa nemurume, but nhasi unoita sei? Vakadzi vakaona uri kuchema, varume vasisadzoka. Saka zvakakosha kuti uri mukadzi, udzidzewo kuita something, kushanda kana kuhodha madomasi uchitengesawo, kana kuhodha zvimwe zvinhu, kautsvaga basa. Zvakakosha izvozvo, nokuti mukamirira kuti murume anondishandira, vakadzi vakawanda vari kuchema, vakutsvaga basa vasina rendi, vakutsvaga basa vasina pokugara, vatodzingwa, vasiwa nevarume. Saka ini mufundisi Moyo ndinoda kukurudzira kuna namai vazhinji kuti zvakakosha kuti mugone kuzvitsvagira mabasa emavoko, kutengesa, akaita zvakasiyana siyana. Regai kuti muchiona vakadzi vanenge vachati, "Ah, kutambura, ini murume wangu andichengeta." Aiwa, kana zvichakanaka, hongu, zvinhu zvakanaka, nokuti vakadzi vakawanda, varume vamwe vakaenda London, vakaenda South Africa, vaenda kupi, vakadzi vakasara kumba. Murume ana kugara adzoka, akasvika akandoona vana sisi Ivon oversea, vakandoona nasisi Purity oversea uko vakanaka, akasafunga mukadzi. Vakadzi vo vakatanga kutambudzika, vakadzi vakatanga kuvhiringidzika. Saka ndinokuudza kuti vana mai vakawanda, dzidzai kuita mabasa enyu mumaoko, kuita kuti mangwana kana paita chaitika, kana ungava murume aita dambudziko, angava murume akusiya, udzidzewo kuzvishandira. Kana mungava murume kana afa chaiko, ugudzidzewo kuti gara waiziva kushanda, nokuti kana murume akazokuitira dambudziko, iwe usati waziva kushanda, ndopopisa wakufamba, wakungoshandiswa, wakuita zvisina kufanira. Saka ana mai vakangwara ngavadzidzewo kuzvishandira, ngavadzidzewo kutengesa, ngavadzidzewo kutsvaga mabasa. Zvinhu zvakanaka, nokuti zvinhu zvakakosha kuti mugare pamba, but vakadzi vakawanda vakasiyiwa nevarume vachivimba kuti murume wakaenda mabasa, murume unoshandira, asi uziva kuti murume uya atiri kuramba aroora mukadzi. Saka vana mai, dzidzai kuzvishandira. Namashoko awa, ndiri kutendai zvikuru. Ropafadzwai, muitire zvakanaka. Hakusi kutuka, asi tiri kudzidzisana munashe nezvatinoona zviri kuitika mukati mepasi pezuva. Saizvozvo ndichiti amen.